3 aiwa usakati ndikutobvunza totange 3 2 1 cut. You are a mumu man. Tanga. Atoda kutanga nekwatenda 200 subscribers boys. 200 subscribers. Right, saka ava tikufonera shamwari dzedu. Watotenda. Tikufonera makanyanya. Kumuri family ya Mageto Youth. Guys, family yedu isinenge chiri Mageto Youth. Pano ndakazoona achitika zvinhu tiri mafans. Guys, pana mafans, pana family. Mageto Youth. Tese achirega kutobesa nyaya. Aho panodaira boys. Akufundira Alan guys. Loyalty test. Miraka boys. Kwakadaira. Ziso. Zoni. Mwangu wakatorara. Gwinda. Pakaipa zino. Chijiviti. Chimbobva kapadhuze nemayayana mfana wangu. Hey, pakaipa. Taura. Nwakarara. Alright. Ziso. Mfana wangu ndoziyo ndokudza zvese ka. But this time pane chinhu chandakuvanzira wani mfana wangu. Hama wani. Taura this. Ziso panenge bhebhi kana nchimhanya nako wezea. Handina kuchuna ziso because ndaiziva kuti harisiskirira unonakirwa naro wezea. Serious, pane kamwana kandaimhanya nako gangster. Kanogara pabuilding repa graft riya. Saka ndini chingokwira nchienda mudenga umwezea. Tachitolinka zvese boa sekuru. Kaya abva ndifonera izvi so manerana aya. Because ndamudza ndiri ndega padeni kamaiki mai avapo. Akutodaidzira kuti hanzi ndine pregas. Ari serious ere munhu? Ziso munhu ari serious asekuru. Arikutodaidzira kuti handisi kuda kubvisa ndo pane problem. Ziso ndikuita kudedera mfana wangu kandiona izvesoka. Ndakaita kuparara. Ziso dondipurengas. Maya ziso. Ndingakuprenge nenyaya dziri serious kudai. Iwe ndakambobudza kuti ndakunwa mapiritsi wani. Mfana wangu chingomira majokes isha. Problem yako ndekuti zvinhu zvese unofunga kuti mafanisi. Imini family yenyu ndinaprenga saka unogona kudondiprenga. Ziso. Ndikukudza ndiri ndega padeni maiki mai avapo kana uchida vasendere message zveso wabvunza kuti vari kupi. Utoti serious ere? Ziso ndikaita mafanizi nezvinhu zvakadai ndokufonera this time of the night nchiziva kuti mangwana uenda kugraftira wangu. Usunzwa kana kudedera kuri muvoice rangu. Apa munhu wacho ukatomuona kapamwe unotomuziya. Ndeta sei ziso mwangu nditofunga kuti mbotiza padeni. Satize padeni. Ziso maiki maya already vane zvakawanda zviri kuitika weziya. Saka kuti ndivaisire imwe stress pamusoro pestress ziso ma1. Aiwa maya iwe chingomiro tiza padeni. Inini mangwana ndikasakwanisa kuuya ikoko ndienda kutomeka sure kuti Sunday ndauya ikoko ize. Kuzoitei ziso iwe ukauya then what? Tonyasotaura sha tonyasofunga takagara pasi chati tiri pamwe chete. Izvi ndizvindofungei baba. Mfana but plan yedu ufana to izvi ndatomsho ndofungei. Ziso apa ndiwe munhu andatanga kuudza mfana wangu ndokufunga kuti ndoudza Julius here maybe since tiri tese tonazi anogona kundibatsira. Julius wangu watoita sei? Ziso. Chakupedzera mfana.
Ngoda ziya, ngoda kutambudza iti. Kuchona kulobvisa. Vaida kunyeso yozotapikisa zvidi. Kuchona kwamchezwe. Unobvisa dumira tauni. Kuipera. Vaida kuyozisa musoro pangu. Taura kumpana ngurumiri mari kwambiri. Wakaona njere Chenda unorara zvizo. Vuisa vamaniburitsa mumba. chino tsanangura mukadzi wamwana kupi. Boys, handikubate mwana murakatiki That's the time. Ationa mangwana. Tiona mangwana. Time. Tiona mangwana kuti tipedzise zvatiri kuita. Patori nevamwe vakawanda varikudaitira zvawaitwa. Iri bwariso Vari vadhimiro. Chirangisa musoro wako wega pamwe. Fana kuchima mutuka. Ndama usecha ma pick up lines. Usecha. Pick up lines. Yeah, alright. So ndinafuna. Did you fall from heavy? Yeah, iyo rakapenga. Watondibatisa ringa rakapenga. Handisiziwe. Mana, atora zvekuheavy nangu mano ndiyatete sei. Tisrofon paloud. Apakasona nje. Kakuona. Number paudzo sha. Number not +5 plus. Hello. Hello, how are you? I'm good, thanks, and how are you? Yes. I'm fine. Sigumba. Kuripo, mendo iko kuti kurisi. Yes. Kunokwatako. Kuni, I miss someone. who do you miss? Of course, you. You missed who? You. Really? Yeah, I just wanted to ask you one question. Sure, go ahead. Yo, how was the pain? Huh? How was the pain? My what? How was the pain? The pain. Yeah, like the pain. I guess say pain. It is none. Oh yeah, sure. Wait, let me just. Melton Asikoi. Bias, what? Naenda kuita pick up line. Amba kumuda mara. Bias. How was the pain? When was the pain? Naenda pick up line with how was the pain. Ndibakasuka chirungu boys. Like how was the pain? What's the pain of what? The pain of falling from your friend. Because Azobvunza what pain? Maya anozofunza. Let me call you. Let me call you again. Sakuri kuti chi? Maya sorry what man no phone. Sorry, blood, I'm here for the Maki. Maya, najifunza kuti how was the pain of falling from your friend. From falling from what? From heaven, because you're such an angel. It was, I don't know. So, I wonder, so Dinga kwacho kwakasara, because it seems like all angels are on earth now. Oh, really? I didn't know. I'm an angel. Of course you are. I think the reason why I guess past like all the angels were not jealous of you. Probably. I think so. Yeah. I think you have to delete your WhatsApp because I'm here now for you. You're what? I'm here for you. Oh, are you Yeah. ready for it? If you are here for me, are you fully ready E.T. for it? I think I'm
going to delete my Google because my search is over. Hey, I think I'm going to delete my Google because I think my search is over. I found you. Oh. Okay. Yeah. I see. By the way, did I tell you that I'm a Sunday school teacher? No, you didn't tell me that. Yeah. So can you please send me a picture? I want to show my students how angels look like. Sure, I will send. Yeah, and you have to send another one. I want to show my friends how my future wife looks like. Okay, I will send. Okay, sure. Good night, Nick. Yeah, same to you. Yeah. Wait. Baba Ningi. Hapana pa ndiwe kawasia wabura kanyaya. Waparamura. Paramura kupi? Une wapara kaya ndanzwa. Yekuti? Ameno kamuka chimbebiso. Hanzi. Kuyo hauchandudzi ndo zvakuita mazvano. Zvechi? Aiwe hausadaro. Uripi zvese? Ndipo vadeni. Kumukadzi wako ariko. Aripo mavata. Ararire chini. Ararire wamudza zvawaita. Zvei? Usaite ngosururusiwa zvawaita. Tiwana kubva wanifonera izvizvi wako. Hanzi. Ameno zvawaita. Waitei beti? Kana musina nyaya shandai ma-night 15 zvakanaka. Ayubheka nomupuka. Kokumupuka ndokudei ndakutanzira here. Ndina crazy zatarako. Upi? Kwatiri. Praise. Awe. Yombana damba kura. Ndakakutegera bhebhu mugurupu karigno. Rini damba kura chimwe. Madi. Bombrese. Sefu. Una kumutswa newapano unapurenga. Nai, ndatodarira zifundi kati zi-emergency pangoita graft nedhire mari tori 4,444. Hayi saka ndokufenza ka ndokufonera nguva dzinozotofunga kuti rozvoro ndakutokufundira mari. Ndokufenza. Safe iri bhochira. Koko awira bheki kambwako. Aiwa idzasize pakamera. I'm seeing because I want lines, yeah? A split Guys, lines. thank you for watching the video. Make sure you subscribe. We love you. Bye-bye. Make up, guys. I'm sad I'm going to do that. Wait, Can I go to the cooking oil, sir? Fantastic. Come here. Okay. Come on, sir. I'm going to make up. Yes. It's not easy for you to learn. All right. Yeah.